ladies in Africa, all the women in Africa, the door is closed. Koma Ginimbi vatenga zvichena ndobva valoka gate kuloka kuti kuma ladies osi. Saka hakusina zvi hakusina kwakavhurika, guys, girls, ladies, women, hakusina kwakavhurika. Ndisati ndapinda munyaya yangu, katoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, hapana chekumira. Please subscribe, click a notification bell. Kuti panongo upload a video, haudarikiri, wabva watongodi, wafambirana nezviri kuitika panguva iyoyo. Nyaendai naendea mukoma Ginimbi, ndatichifamba mastreet ndobva ndasangana na mukoma wangu Ginimbi. Katiko mukoma, inda tipei tinzwe, ko inda wangu paka paka, muri kufungeiko. Faka wabva wandiudza chi, imwe nyaya yawo yaari kufunga, hanzi no African woman is worth to be Mrs Kadungure. Ndozva vataura mukoma Ginimbi. Hakuna mukadzi wese wemuAfrica akakodzera kana kuti akafanira kuwanikwa namukoma Ginimbi, akafanira kunzi Miss Ginimbi, Miss Genius, Miss Kadungure. Saka chandaya nazvo apa guys, ndirikungoti kune ma ladies also, the door is closed. Vanga vakamirira kuti kuna mukoma Ginimbi hanichadi. Inini ndi pamwe ndichaita like rekunzi yochi Miss Kadungure. Umana mukoma Ginimbi vada vati no havawani mukoma Ginimbi. Saka ndichakuisira ichi ma screenshot andauya nawo, andatorawo ikoko zvava zvichitaurwa nevamwe ma screenshot andoda kuti muzviverengere mega. Ini kuti ndimaverenge guys, munozondipondera musaga. Saka ndoda kuti muzvionere mega, muverenge mega kuti boy here, mozotaurawo ku comment section kuti ha mozozvionawo sei pfungwa yamukoma Ginimbi yekuti hakuna mukadzi muAfrica muno akafitira kunzi Miss Kadungure. Uyezve mozotaurazve nemaonero amaitawo macomments andichaisapo, maisa pasi pascreen, mobva madi mazviverengera moga guys. Ndochandangoya nacho. Ndichiti kana manga musati masubscribe to this channel, hapana chekumirira. Please subscribe, click a notification bell. Kita panongo upload a video, hamudarikiri guys. Thank you. Pasina imi ine handipo. Bless it. Like a hell cut.